tofanirwa kuti tidisclose nekutaura nekumbotsurana tichisingisana, nekuti iyi struggle tiri muhondo, hatitauri tichipuruzirana kana kuita kunge tirubabhadzirana. Tofanirwa kutaurirana chokwadi. Kulian TV atibatike zvechobu. Ndofunga pane zvinhu 2-3 zvakataurwa namudhara wangu achitaurira vanhu, nekuti vanhu vakanga vakurohwa nehana kuti zvino mudhara zvaakarwara, pamwe otherwise tichanzwa dzimwe news. Saka mudhara akati no, beta ndibudikire kuti vanhu vandoone kuti ndiri safe and sound, ndimbotaura zvimwe 2-3-4, nekuti vamwe vanga vatopedyo nekutotaura kuti Geza atori admitted kuchipatara, hameno akapona. Saka vakatangirwa, ndo zvakaita mudhara kuti abudikira achitaura, but achiri nekutaura kwakawanda. Munyika yeZimbabwe Kuliant, vana veZimbabwe ndoda kuti vanzwe audio yandiri kutaura iyi. Makasiyana nenyika dzakaikomberedza. Takakurira musystem isusu yekuti kana salt chaiyo unofanirwa kubuda mhoni kuti uiwane. Matches chacha inofanirwa kukosha. Munhu akakumbirwa matches anoswera achitaurira vanhu kuti ningi anotokumbirawo vanhu, inini akatombondikumbira matches. Iri nyaya yeurombo nekushaya. Vanhu vakanyeberwa vachinzi muri kuzvitonga independence what. Hakuna independence yakambobvira yakavako munyika yeZimbabwe. Hakuna independence yakatombobvira yakavako munyika yeZimbabwe. Iwayo atori manyepo. Handiti unopaona manje Kuliant. Independence, ndikafunga makuriro andakaita inini, isusu tiri vanhu vekuma 80s, ma-early 80s. Takakurira musystem yekuti kumaruzeva taiti tikaenda ikoko taiona vanhu vachienda kuchikoro. Nguva yacho vamwe vangu vava vatori neurombo hwekutoti vanhu vaitoenda kuchikoro netsoka, vakaisa mangai sechikafu chekuzodya kuchikoro nemutakura. Munyika ine independence yakazvisunungura. Handiti zvigamba zvaipfekwa nanhasi zvichiri kupfekwa muZimbabwe, kwete zvigamba zvestyle asi zvigamba zvenhamo zvichiri kuwanikwa muZimbabwe. Sorry apa, hey, alarm iri kurira pabasa pangu, hameno chatripa alarm apa. Munyika yeZimbabwe takakura munyika umu vanhu vachitambudzika kuti zvese zvavanowana kuzvimiririra. Takakurira munyika yevanhu vekuti anenge ainazvo anodadira vanhu nekuda kwekuti iye anenge akakura asina, saka anenge achiona kushamisira kwezvaainazvo, obva azvitorera pamusoro kuzviita Mwari pamusoro pevanhu. Zvauri kuona nhasi zviri kuitwa nana Wicknell izvo handiti uri kuzviona. Takakura isusu vanhu vachipiwa mazita ekunzi mbozha, kuriwo mabusinessmen, achipiwa mazita akasiyana siyana kana kuti vanhu vane mari. Handiti uri kupanzwa. Munyika yeZimbabwe imomo takakurira munyika mekuti waiti kana kutsvaga musikana aitanga atarisa kumba kwenyu kuti munei. Kana muinazvo kumba kwenyu waiita vasikana 3, 4, 4, 5, 5, 7, 7. Hapana musikana aikuramba. Vese vachirwira kuda kuuya kumba kwenyu kana kuda kupinda mulife yako just because unazvo.
handiti uri kupanzwisisa. Takakura muenvironment yekuti varimi vanenge vaine ganda rakasaruka zvekuti kana uchinzi you are a farmer, unenge uchipinda mumunda iwewe newe wacho futi kundosakura, wonzi you are a farmer really. Handiti uri kupaona. Takakura musystem yekuti munhu kuti ave nemombe dzinokwana kuita 20 ainzi vane mombe dzisingaite mumaruzevha chemu nemumamisha umu. Handiti uri kupanzwa. Takakura musystem yekuti munhu kuva nemotikari kwaishamisira zvekuti raini rese rinopera kumira kana munhu achifamba achinzi ari kusvika pamba. Handiti uri kupaona. Kuliant zvese izvozvo zvinhu zvaiitika munyika yatiri kurarama isusu. Handiri kupaona. Ndizvo zvinhu zvakaputira pfungwa dzevanhu zvikaita kuti vanhu vave mazirema. Nanhasi kapfungwa kekurespecta munhu ane mari kachiripo, chero asingakupe mari yacho anongonamatwa. Handiti uri kupanzwa kulienti. Nanhasi takakurira musystem, tichiri nayo system iyoyo yekuti munhu asina chaainacho anopiwa rake zita rekushorwa, haaonekwe semunhu. Vanhu vanenge vakamukomberedza vanenge vachitomuseka instead yekumubatsira. Kulienti. Nanhasi zviriko muZimbabwe. Munhu asina chaainacho anotoita kunge mhosva yake. Uri kupanzwa kulienti. Izvo zvinoda kuti vana veZimbabwe kana vaine nharo vandirambire pano izvozvi, nekuti ndizvo zvandinoziva sechizvarwa chemuZimbabwe. But when it comes to other countries, munyika mukawanikwa varombo, nyaya iyo inotoraiswa yotoiswa kugovernment kunzi aiwa kune vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kushaya this and that. Kulienti. Then vanhu ivavo vanozowanikwa vachiita sei? Vachibatsirwa negovernment. Munyika ino iyi yandiri kusenza ino kuSouth Africa kunoku, kulienti, munhu anopiwa 350. Mari yemunomu ichiri kushanda, ichiri nekavalue zvayo munyika mayo, zvekutiwo tumabasic twekutenga 12 kgs yako yehupfu as an individual ne2 lita yako yemafuta. Handiti netunyamanyama tumwe tunochipa, ukatowana chekudya uchitobudawo mumba mako nekasipo kekugezesa nechivaseline, zvinotokwana ipapo. Handiti muri kupaona. Mumachurches nemamwe mainstitutions achiriko anotohoresa vanhu zvekupfeka, mamwe anotohoresa vanhu magroceries semachurches muno muSouth Africa muno. Pamusoro pekupuwa 350 rands yekunzi iwewe you are unemployed, hausi kushanda as long as uine chitupa chemuno muSouth Africa. Uri kupanzwa. Asi nyika iri attached to Zimbabwe yekutoti you can't even separate South Africa from Zimbabwe. But takangosiyana chete nekuda kwekuti panongotanga ngonzi South Africa zvinhu zvatosiyana nekusiyana kwekungoti chitupa neID. Handiti uri kupaona. Nekuti yavo vanotobva vaiti ID. Handiti muri kupaona. South Africa ine ma-infrastructures neroad dzakanaka. Mune anotonzi mamall. KuZimbabwe handina kana pandinogona kunongedzera ndikati inonzi mall. Hakuna mall kuZimbabwe, musandinyebere. KuSouth Africa kune mashops akawandisa, vana Edgars vachiriko, Foschini iriko, nemamwe mashops atingagoni kuti titsanangure emafurnitures zvese everything zviriko. Handiti muri kupaona manje. Vanhu vekuSouth Africa
ticha anotomanejawo kutotenga motikari yake kana D4D kana GD6. Vanhu vekuSouth Africa vanopiwa dzimba dzemahara. Vasingakwanise kutenga dzimba vanongoenda kunonyoresa kumunicipality, vanotenga dzimba, vanopiwa dzimba mahara. Dzikangovakwa kungonzi side rekwakati ravakwa, zita rako rinotongobuda. Wobva wapiwa imba yako, makizi ayo, 3 to 4 rooms yako iyo, wogara nefamily yako. Nherera dzinopiwa dzimba, chirikadzi dzinopiwa dzimba muSouth Africa. Vanhu vachembera vanohora kuma 1 point something, haisati kuma 2000 rands izvozvi. Mari inotomukwanira kutorarama mwedzi wese achitohora imwe futi munyika imomo. Vana vekuZimbabwe vachiuya kuno kunowanzwa kudaidzira kuti hanzi vakajaira zvemahara. Vana veZimbabwe hazvisi zvese zvamunofanwa kungobhadhara nekutenga. System yavakakurira yekuti sauti chaichai munotobuda mhoni kuti uwane sauti pamba, hazviko zviya munyika imomo munenge musina government. Handiti muri kupanzwisisa vana veZimbabwe. Kuchikoro hakufanirwi kuti muende imimi mutambudzike kutenga stationery yechikoro. Imwe yacho basic stationery inenge iriko kuchikoroko. Handiti muri kuona mabhuku ekuerenga anenge atoriko kuchikoro. Mabhuku ekuerenga apindirwe mushop kundotsvagwa. Ndo mutemo wenyika inenge ichinzi yakasungunuka. Handiti muri kupaona manje. Vana veZimbabwe, pepukai. Handiti muri kupanzwa. Kuchikoro zvakaita sekuma primaries kumwe kuzhinji kwacho vana vanodya kuchikoro, vanobikirwa vachidya kuchikoro. Maorganizations arimo anobatsiridza zvikoro, anobatsiridza mainstitutions ese, mahospitals nezvipatara. MuSouth Africa varungu varimo muwane mari, nevanhu vatema varimo muwane mari, nemaleaders arimo muwane mari. Vari kudevelopa nyika yavo. Ndo vari kuita marodzi vachiita matenda vachiwaka nyika yavo. Ndo vari kumira vachiongorora zvese zviri mumahospitals. Pana president andokutaurira imimi kuti rimwe zuva Mwari akati amire zvake ari pasi pemuti pamushana. Imimi makamirira kuudzwa nezvekuti rodhi yemasvingo Harare yapera here. Vana veZimbabwe, pepukai. Muri kurarama upenyu husina kana basa. Tiri kutambudzika isusu munyika medu isusu. KuSouth Africa hazviko zvese izvozvo. KuBotswana futi as well hazviko. Vanhu vari muna South Africa nekuBotswana, mukasvika nzvimbo dzacho dzinotonzi maruzevha, especially kuSouth Africa, unotogona kufunga kuti wapinda mulocation. Makavakwa misha mizhinji inoiswa maRDPs, dzimba dzemahara kuvakirwa negovernment. Basic. Zvirimo here muZimbabwe? Zvakambovamo here muZimbabwe? Operation Garikai dzimba dzayaivaka yaipa ani? Musauye kuzonditaurira zvinhu zvisina basa muchindinyebera. Nekuti muZimbabwe ndo mandakazvarirwa idi. Handini muri kupaona. Kutenga bhasikoro chaicheko muZimbabwe munhu unotomunzwa achitotaurisa nezvekuti ndatenga bhasikoro muZimbabwe. Kutenga motikari munhu anotenga kusungira bhandi pamusoro peguvha apa, ndane motikari. Achiterwa nevanhu. Zvinotomitisirwa vanasikana izvozvo zvekuti uyu ane motikari. MuZimbabwe imomo kune dzimwe nyika havazvizivi kuti mota inoshamisira. Kune dzimwe nyika mapurisa anofamba nemotikari dzavo ozoenda kunopaka yake achienda kunosimudzai basa. Unototora license uri panhingirikini yechipurisa, haufanirwi kuaplya kuti uende kurecruitment yechipurisa usina license yako iwewe. Unodisqualifyiwa nekuti unofanirwa kundofamba nemotikari. Ndo zvinoitika kuSouth Africa. Mahospitals ane zvinhu zvese. Ukatangirwa kuhospital yekumaruzevha vakakutadza, vanokupidza yekutauni vakakutadza, kana zviri zveemergency kunotori nemahelicopters zvamunoziva imimi. Anotouya kusiko rescue vanhu parescue iyaya. Ngatiti paitika imwe accident imwe iri dangerous iyaya, kunotora mahelicopters achiya kutakura vanhu kumhanya navo kudimburira nemudenga kuenda kundovaisa kuzvipatara kuti vakurumidze kurapwa. Zvese nemaforeigners acho iwayo.
Saka muchizoona tichitukwa nekuti pamwe dzimwe ngoninga wakatoenda pamwe nehelicopter famba nendegewo kuenda kunorapwa iwo chinzi tanhonga munhu anga akutofa paitika accident arasirwa kune motikari wosimudzirwa helicopter wozowanikwa uri muforeigner pamwe dzimwe nguva utorina kana nemapepa acho asi vanongokubatsira uchimuka uchidzoka kumba kwako kuno kuZimbabwe muSouth Africa imomo. Ndoda kutaura zvekwandiri kwandinoziva Botswana futi as well nedzimwe nyika dzakakomberedza dziri kukura dziri kukwirira dzichisimukira dzichiita zvinhu zvimwe chete izvozvo handiti. Asi muZimbabwe mune maleaders ari kuwana mari, ndo vari pamabasa epamusoro-soro ari kubhadhara, ndo vane maaccess ekuti wapinde munzvimbo dzese, vari mumamaini, vari mune zvese, kureva kuti nyika izvozvi iri mumaoko mavo. It's not a problem kana imimi muchigona kudevelopa nyika yacho. Havasi kudevelopa nyika yacho, vari kuuya kuno kuSouth Africa kwacho kuzovhura mabusinesses. Handiti muri kupaona? Tine mabusinesses akawandisa avaine mashares kuno kuSouth Africa kuno. KuBotswana ukoko, kuZambia vane mabusiness avaine mashares. Tinogona kutovataura nemazita but izvozvo ndezvekungoswerera. Hazvina basa. But tinozviziva. Hatisi kutaura zvinhu zvekunyeba. Kana paine munhu anoda ngaabvunze. Vanoziva vanenge vatori nechekunyika dzacho idzodzo kuti kune here kusina kuitwa mabusinesses, kusiri kuitwa mabusinesses, kusiri kutengwa mahotels. Vari kutenga mahotels kudhuze nekusii uko kuMozambique uko. Maleaders iwayaya. MuZimbabwe road dzisina kupera. MuZimbabwe hamuna mastadium. Muzvipatara munhu anotochemera mapain killers achiashaya. Anenge akarara pasi. Anenge akasungwa nekadhibox netambo dzemakadhibox. Ari muchipatara pachishaikwa kana chekutanga chekubatsira chiri basic. Muchipatara macho hamuna mablankets anonzi ndechipatara. Munotengerwa zvima dog blankets muchipuwa imimi. Munyika inonzi ine government. Maleaders ese vakagreba kwese, macorners ese, masources ese eupfumi hwenyika, but vari kuenda kunodevelopa kune nyika dzimwe, vachitenga mahotels akanaka, vachivaka zvinhu zvakanaka ikoko, vachiita zvese zvakanaka ikoko. Vachazosimudza here macompanies zvese, mahotels nezvese zvavari kuita ikoko, vachiuya kuzozvigadzika muZimbabwe umu kana vachinge vaona kuti zvakwana? Handiti muri kupona? Matracking companies ese emagonyeti amuri kuona vana veZimbabwe achipinda munyika yeZimbabwe, mazhinji acho ndeye maministers enyu nemaleaders enyaya, especially imimi muri muZANU-PF vekuoma musoro muchinyeberwa imimi. Chii chamuri kumboonawo chakanaka chakanyorwa kunzi Zimbabwe izvozvi? KuSouth Africa kuchiri nemaindustries, vanhu vari kumuka vachienda kumabasa. Tese tiri kuita mabasa, anoita basa rekuzviitira anotozongotadza kutozoita zvinhu zvihombe nekuti munyika macho hamuzi make. Kuvaka cheko kunodhura because unofanirwa kuti ukonverte mari inobva kunoku kuti iite madollars uzokwanisa kuzovaka nekuita chichi. Ndosaka muchiona vanhu vamunoseka muchiro vari diaspora hapana zvamuri kuita, vari kunana South Africa hamuna zvamuri kuita. Tinokuita zvatiri kuita zvipi zvacho munyika menyu musina kana nechinhwana, hamutomborera kana necurrency yeimomo, hamuna mari yeimomo. Tinokonveta mari yatinowana kunoku into US dollar. Can you imagine? Inobva yaita shoma zvekuti kana nyange munhu aine mari anenge achiti yakawanda kunoku, inotogona kutomuwakira imba hombe, inogona kutomuwakira kana inogona kutomutengera zvinhu zvihombe kana kutovhura business hombe. Ikangouya ikoko kuZimbabwe inobva yaita kamari kasina kana nebasa nenyaya yekuti hamuna mari muZimbabwe. Chinhu chese chinowanikwa nenzira yekungodhura, zvinhu zvese zvinodhura. Kubvunza munhu direction yekwauri kuenda unotonzi utosiya $5 chai. Manje zvinhu izvo zvinenge zvakuitika. Munhu wese anenge achida kungobhadharwa, ndibatsire kupusha motikari, anongoda kubhadharwa kupusha mota chai. Hanzi ndipe dhora mudhara, ungandisenzese kaiwo. Tinozviziva kana tinouya nadzo mota dzacho. Kungoonekwa kuti uri munhu abva kuSouth Africa unotange mutorwa, abva kuMozambique ukangoonekwa kunzi watouya nemotikari yako, kana kuti uri kungooneka kuti uyu munhu uyu kana haagare muno muZimbabwe. Munhu wese asa anenge achingofunga kuda kuchokocha mari nekutokubira futi ipapo. Zvese nemapurisa acho vanenge vachida kukubira mari nekuti uri kubva kunze kwenyika, vanenge vachitarisira kuti ndo kunobva mari nekuti munyika hamuna mari. Mapurisa imbavha, hatidi zvekuda kumbotenderana. Mapurisa ihama dzedu mbavha, imbavha idzo.
mbavha ndidzo mbavha dzekutanga idzodzo. Inono kubira achikudzvanyirira nemutemo achitemba kuti anokurambira obva asapotwa nemashefu ake kukembi kukamba uko. Hapana zvatisingazive zvamunoita imi mapurisa imi. Inini handisa ndachenura mapurisa pakati penyaya dzangu, handina ukama nemapurisa wandati ndanawo wandinoona huri clear zvekuti hanzi tinoda kunyeberana kuti chichichi. No. Izvozvi zvimangwana mazuva ano iwaya mapurisa anenge ari active kuita zvinhu zvakasiyana siyana. Patotsvagwa zvimastrategies zvekutoti watonzi wanotofanirwa nekakushungurudza wanofanirwa kutowa nekakushungurudza kavanotoita vanhu ipapa mapurisa iwaya. Saka mapurisa muri vanhu vakaipa stereki namutamba wenyu. Handidi kunyeberai kusvikira masiya unhu makuziva mavalues emunhu anonzi mucitizen. Hamuna kana value yemunhu yamunoziva imimi. Moda kuzadzisa zvido zvemashefu enyu imimi. Vari kuluta nyika vachiparadzira kunyika dzakasiyana siyana uko. Ubvanzu vachibvanzura mumwe achienda kunodevelopa kuNamibia, mumwe achienda kuMozambique, mumwe achienda kunana Tanzania uku kusvika kunana DRC. Vanhu vachiita maproperties anoshamisira. Vanhu vari kushanda mumahotels emaleaders enyu imimi mazanu PF imimi. Kuemployiwa nemuzanu PF kuTanzania uko. Vana veZimbabwe vasina kana mabasa avainawo. Can you imagine that? Vachitora mari yemuZimbabwe. Vana veZimbabwe regedzai ndikutaurirei. Upenyu hwemuZimbabwe haunambobvira hwakanaka. Ndakukuudzai chokwadi. Hauna kutombobvira hwakanaka. Amuna ngagwa ava vamuri kuona vari kutowesena upenyu hwakatobvira kare husina kutombonaka. Handiti muri kupanzwa. Mangwana zviri kunzi munhu wese ngaaregedze kuenda kubasa. Munhu wese ngaaregedze kuita anything, vana ngavaregedze kuenda kuchikoro. Handiti vageza vari kuzviita, havasi kuzviita out of kupererwa, asi vari kuzviita nekuziva kuti zvine effect. KuZanu PF yezvigananda iyi makavanzwa mudhara wangu vachitaura vachiti handibviswe mucentral ndirimo. Handiti muri kupanzwa. Nekuti mukati imimi ngavabviswe kana kuti mukati ngavabvume kubva imomo, izvozvi this is not yet the time yekuti wakwanise kubvuma kuti aiwa ndinogona kubva kana kuti ndogona kusiya chimwe chinhu kana kusiyana nevanhu veZanu PF. Not yet. Ukaona munhu achidaro ari shallow minded, wanofanirwa kuramba warimo wachiona zviri imomo. Ndo vanogadzira change vari mukati imomo, nekuti Zanu PF inotoda munhu anogadzira change from within the party, kwete zvinhu zvevanhu vasina kana pfungwa izvo zvekuya panapa vachitaura zveko vasina kuswera. Saka siyai vari kuZanu PF vachiti toda kuchinja zvinhu vari kuZanu PF ikoko, vachinjwa zviri kuZanu PF then voona kuti vanozvichinja sei sezviri kutaurwa namudhara izvo. Pane kuwati akana as long as muchiri kuti Zanu PF imimi hatitombodi kana kumira nemi. Bullshit mani, ibvai apa manimi. Munoda kunyengerwa nani kwemimi? Makatarwa kudhara kuti munoda kusunungurwa. Itai vanhu vakuru mani imimi. Unotadza kuona zvinhu zvidiki zvekuti iwewe vanhu vari kufanirwa kuti varambe varimo muZanu PF vachiona kuti zvigananda zviri kuita sei. Information yezvese zvakanga zvichitaurwa navageza vachiadresa vaizoiziva sei kuti ndo mabirwo ari kuitwa munyika dai vanga vasiri muZanu PF. Imi manga muchizviziva here zvimwe zvacho zvavaitaura kana kuti muri kutonzwa nawo? Then mobva mataura kuti vageza kana vachiri kutaura kuti ndiri muZanu PF handiri kana kutombomira nayo. Ibvai panapa mani. Musave muchitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Tinouya tichitaura towards action. Hatichauyi tichingotaura kana kugara takataurira kumberi uko kuitira kuti vavengi vagare vaziva kuti hanzi kuruda kuitwei kana kuti kuita sei. Munoudzwa imimi nekuya muchikotaura panapa vamwe hanzi nyoka yemabhunu this, nyoka yemabhunu that. Mubvunzei munhu kuti tipe kan green proof
yekuti iwe unoziva zviri kuitika around nyoka yemabhunu. You can't just come here pa social media wosikuita basa rekuhukura nemuromo, nyoka yemabhunu akazoitwa so, nyoka yemabhunu akafa, nyoka yemabhunu akarohwa, nyoka yemabhunu this, nyoka yemabhunu that, usina kana neproof. Enda paari nyoka yemabhunu pacho watotaura kuti izvozvi nditori panapa paari uyu nyoka yemabhunu ari papa, kana kuti apinda umo nyoka yemabhunu. Kwete kuya kusikovhiringidza vana veZimbabwe panapa uchinyebera nyoka yemabhunu, uchinyebera wageza kuti vakarohwa, uchinyebera wageza kuti wakafa, uchinyebera wageza kuti vakahwanda. Vanohwanda vane wageza, simba rina wageza chechere. Iwe unofunga kuti unoita zvokutamba iwewe. Tarisai muone zviri kuita vanhu avavo. Vari kumhanya vachiita dzungurupete kuita kushaya kuti toenda kupi nenyaya yekuti vageza vataura. Iwe wotaura kuti hanzi vageza vanohwanda, ndoe munhu angahwanda vanhu vakadaro. Vana veZimbabwe batanai. Ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete. Kana takabatana tikaita chinhu chimwe chete vana veZimbabwe, tisiyane nenyaya dzekuda kuya kusikomhura panapa chida kuzvitsvagira mazita ekuparadza nekudistroya chinhu chiri kuda kutipa mafurutsu. Ngatisiyanei neunhu ihwohwo. Mangwana munhu wese, kwete zvekumanikidzwa, asi nekuziva zvinhu zvauri kuda iwewe. Kune basa rinonzi endai kumabasa. Mune mabasa, muri kusenza kumabasa apiko vanhu vekuZimbabwe? Isusu kuti tizouya kuno kunyika dzekunze dzinedzidzi, dai konga kuine mabasa, hatina kusiya mabasa isu. Akatozovhara futi mabasa acho hakuchisina mabasa. Kuenda kunotengesa mumastriti ndiwo mabasa here iwayo. Zvimabhotiki zvimwe zvamunovhura izvo, zvimabhabhashopu nezvimasaluni ndo amunonzi mabasa iwayo. Government inotadza kukupai mabasa yokudzai kuti mune mabasa. Vachiuya vachidhimanda futi tax muzvimasaluni izvozvo zvamuri kuvhura izvozvo, nezvimabhizinesi zvekutengesa hembe dzekuti pamunenge muchidzi exporta pacho dzichiuya munyika muchidzi importa munyika macho munenge makagarirwa murodhi munonzwa nekudhisa. Munotozodzipesera makutodzichaja matimes 3 from the price yaunenge wakatenga chinhu chacho, nekuona kutoti ndoda kuti ndikwanise kutorikafa. Mari yangu yese yakatorwa. Kungotarisa nebhodha reZimbabwe kutorwa mari kwatotanga. Murodhi yese unenge uchingotorwa mari kusvikira padestination. Mari ichingotorwa. Ugoti kupinda mumastriti macho uchienda kunotengesa zvinhu zvako zvinenge uchingotorwa mari. Kutera nevanhu vari mumaruzevha umo, vanhu vari kufamba wachidonhedza zvigamba kuenda kunovatorera mari futi ikoko. Can you compare life yakadaro imimi nelife yananga ndichitaura iri muno muSouth Africa? Mune dzimwe nyika kunana Botswana uko, munhu anoita mombe dzinosvika kuma 100 and something anenge achidzi anogara paruzevha, anotoita kumwe kwaanoenda kunogara ukoko kusango kwekufudzira kurenchi, kumarenches kundogara ikoko achifudza mombe. Kana akutengesa mombe anotengesa 20 upwards. Haatombowishe kuti ndoda kuti ndiende kunosenza munhu iyeye, nekuti akatengesa zvaanotengesa zvinomukwanira pamba pake nefamily yake. Kuwana munhu ane tumombe 7 panapa anoyasa kuda kushama zina basa rese, ane ka 4-5 rooms, ka 2 rooms ndeka 2 rooms ndeka 1 room kuzimuko, wakuda kuya panapa usikutataura zvinhu zvisina nebasa rese panapa. Une chiko iwewe? Unofunga ndo life iyo? Idaiwo life yakanaka. Ivaiwo nema leaders anokuitai kuti mudye zvinhu zvemunyika menyu. Zvananga ndichitaura zvese zvemuSouth Africa izvo. Kudya upfumi unobva maresources emunyika mawo. Ndosaka vachipuwa mari dzemahara, vachihoreswa magroceries, vanohoreswa whatever, vanorapwa mahara, vachienda kuchikoro mahara. Zvinhu zvese izvo ndezvemahara, mahara zvese izvo ndo zvacho zvinoita kuti zvizonzika munyika mune government. Kuti government ndiye kuya kuzokubvisisai mutero, vanhu vemuZimbabwe musadaro. Vanhu vari kunze kwenyika kwese uko vari kutowishawo kuti kumana zvichachinjawo rini iko kumusha kwedu, tigarewo muivhu rinonzi ndere kwedu. Imuta basa rekuti hanzi ZANU-PF yekuita sei? Muchitariswa Mnangagwa Pepe ndiye munhu angakutungamirirai imimi, anokutungamirirai izvozvi zvipa angari paHeroes eka. Ndezvipi zvaakataura zvinoenderana nedevelopment yemunyika? Ane zvipi zvaakataura ipapo paya vese nanaganya ugari hwawo nezvavakataura. Chamungatiunze, chamungauye panapa makabata panapa pasocial media kuti makorokoto takaudzwa kuti izvi zviri kuda kuimprove munyika yedu yeZimbabwe. Hapana.
kuenda kunopuwa machicken in inoshamisira. Chi2 pieces, chi3 pieces cha chicken in unotadza kuzvitengera kuenda kundozara kuti tidyiwe nyama yehuku yakafraiwa nemafuta. Munonyadzisa kana muchisapota vanhu vakadai so. Kunyadzisa chaiko kana muchisapota vanhu vakadai so. Chirekedza ndidimbure zvangu audio yangu. Chaona mumwe munhu izvozvi achipinda mumastreet unoshaya kuti ari kutsvaga chii. Muri kutsvaga chii? Siyanai nekutsigira vanhu vari kukuparadzai nekukupondai. Ndovakakonzesa urombo hwamuinahwo. Tarisa bhutsu dzaunenge wakapfeka nehembe dzaunenge wakapfeka chaichedzo. Tarisa zvaunenge uri chaichedzo nelife iri mumba mako iwewe. Woenda kunosapota munhu nekuda kwechicken in. Munhu ane maindustries ane mamainzi kunze kwenyika vane mamaini munoziva here kunana DRC kwetsoko. Ndosaka muchiona vasingabve ikoko kwangonzi kwaita hondo. Masitizi ese ari kutorwa iwe wenga wakatengeserwa mamaini nana Kabila vachiita zvimadeals zvisina basa munguva yekutongwa kwenyika naMugabe. Ngavauye varambe panapa. Tine zvakawandisa zvekudisclose vanhu ava manawo. Vageza kana vauya vakakuti chimirai ndichikutungamirai nekuti inini ndirimo muZANU-PF macho. Ndikuratidzei nekukuudzai zvinhu zviri kuitika zvimwe zvamamusingazive mimi. Tione kuti tinobatsirana kutozviita sei. Ona munhu panapa achiuya panapa achikuita basa rekutuka achiwapopota. Chamunoda chii? Shavire nhamo. Indawo muchida kungosekwa imi muine zvinhu zvenyu. Munaramba kudya so zvinhu zvake so zvainazvo. Hamuzizive here kuti maminerals ese aya anotaurwa nezvese zvirimo munyika umu ndezvenyu imi. Nekutambura kwamunoita ikoko. Chimbozvibvunza ipo papa kuti saka inini gold rimuno muZimbabwe nderangu. Platinum iri kuto mainwa muno zvese nelithium ise iri muZimbabwe nderangu. Nditori nemashezi. Saka inini changu chii? Chiri kundiratidza kuti ndine mashezi mune zvinhu zvese izvozvo. Chii? Mari iri kudyiwa nawiki newo ndeyangu. SemuZimbabwe mari iri kudyiwa naTagwirei, mari inaye Sakupkanyana vese avo. Imari yako iwe muZimbabwe. Asi iri kudyiwa naSakupkanya ega. Vanhu veZimbabwe ka zvimwe zvinhu ngatishuwirewo change. Tisiyirewo vana vedu change. Vawanewo dzimba dzemahara kwete zvokuti hanzi kwaka 2 room kana kuti kuva ne 2 room kunoshamisira. Unoona munhu achiposta paFacebook ndakavaka 2 room nekitchen yehuswa. Chii chakadaro ichocho nhasi? Ivo vanhu vachivakirwa ma 4 rooms kuno kuSouth Africa. Government haisi kuita basa. Zviri kunzi ngatiibvise. Imakutaura kuti hatizive kwakabva. Plus futi mumwe akampenga ari muZANU-PF. Muri kuita seiko? Munoita kuti tiregedze kunyarara tichingotaura zvimwe zvacho zvinhu soka. Zvinodawo kushandisa brain so. Hamuneti makaita sei nekutambudzika uko? Isende yakareba kudaro kuli nditi ngirikini ODA zvangofanana. Ndotofanira kuti tidisclose nekutaura nekumbotsurana tichisingisana nekuti iyi struggle tiri muhondo hatitauri tichipuruzirana kana kuti kunge tubabadzirana. Tofanira kutaurana chokwadi. Simple.